pamusoro maswera sei mazimbabwenzi kunoku tiri bho ameno imi muri sei kuliendi zviri sei hama yangu vari sei vamwe vese vaunoshanda navo kuru yako yese muri bho here ndiri kuda kupindura vanonzi baba vachinogwirei kana kuti tinogwirei handinyatsonzwa zvakanaka baba tinogwirei muri kutaura namujibha kana muchigona munoti mujibha chaiye chaiye toda kuti titaure tese takura panapa ngatitaurei zvinhu zvinovaka revolution yedu mataurire amaita chinhu chokutanga chandinonzwa muchigara muchitaura nacho muchikomplaina inyaya yezvivhitivhiti yeye wazoteerera chanhingi yeye wazobuda nechanhingi I think vasarovaka vanogara vachitaura zvinhu zviri pachena kuti tese we are aiming for one goal. Kune anonzi mastrikers, kune midfielder, striking midfielder, kune defending midfielder, kune defenders, kune central defenders, kune left wing, kune right wing, zvichi ndo mawandira akaita zvivhitivhiti zvedu zvakamira zvakadaro. As long as munhu achitaura zvine chokuita nerevolution, regai kumbotanga matsvaga kuti ane mbiri ndiani. Tikadaro manje tatokanganisa hatichatauri zverevolution takutaura nhema kuti ndigodiwa nevanhu. Then chimwe chinhu chamuri kutaura baba tinogwirei muri kutaura imimi kuti vanhu vakaenderei pa demonstration yakasungwa vanhu zvakakonzeresa kuti vanhu vazosungwa vananyoka yemabhunu already vakanga vatopromisa vanhu vakapa nemadeadline. Pane yakambotamba bhora nangu achinyatsoziva kuti izvezvizvi tiri kutamba chitimu chiri mudivision 2 chichitamba netimu iri mupremier league chero chikaunzirwa Chelsea United chine chichitambira kutoda kuwina achitambira kutoda kuruza. Makambomuona munhu anotamba bhora rake achindoda kuruza? Ibhora ratiri kutamba here baba tinogwirei? Maida kuti nyoka yemabhunu ati varume ngatingoenda hedu kudemonstration asi takafeila. Vanhu vacho vanouya vachiudzwa kuti takafeila, anouya ndiko ndiani? Unotoisa mweya we-encouragement muvanhu uchitovapa nemadeadline. Yes, ndizvozvo chimurenga mudhara wangu achingouyi achiitwi chichibuda ipapo. Aiwazve inototanga ita zvatiri kuita izvizvi. I'm not against nyaya yekuti munombopota muchipopoterana zvenyu mukati umu. Ndizvo zvinoita chimurenga izvozvo. Even mazuva ehondo kana dei makamuripo indosaka ndichikudzai ndiri mujibha chaiye. Mazuva ehondo makomrades aitorovana zvokurovana zviya vachipedza yapo vachitanga hondo vachienda kuhondo. Zviriko murevolution. Imimi musada kuti muzoti vana vaya vakasungwa iko ndio revolution yani maimda kuti revolution iitwe uyu mukuru uyu maimda kuti revolution iitwe pasina vanosungwa here. Iyo mungavabvunza vana munangarwa vakasungwa zvokurevesa. The only problem yatinayo ndeyekungoti army yedu security yedu yatiregerera because iyi ndio nyaya yatinofana kuchema tese. Musamboita zvokutaura muchivabhabhadzira bono. Kana vakoniwa totally. Hakuna munhu ari muarmy anotengwa nemari kune zvigananda. Uri army tachiziva kuti malokuzeni ese government ari corrupt. Mapurisa they are corrupt, vanonetsa vanhu pamarodhi. Haagoni kuinda munhu akanosunga mukasanzi tipei mari yetransport kana kuti tengai drink kuti dhoketi rako rivhurwe zvinomusoro unotofanira kubvisa mari yechibatiso yefufuro. But it was my first time kunzwa kuti kuarmy kune vanhu vanotobvisirwa mari vachitengwa. What kind of a country is this? Chicha ndo patiri kufanira kuchema napo tese zvokuti nyoka yemabhunu akazouya akazopopota akazoita vanhu vakadai motovhunza kuti saka yakabudirira here revolution yacho? Yakabudirira here? tiri kubudirira here? Yes, saka tingati vana munangarwa vanode hayo hatitarisi kuti munangarwa wafungei kana kuti unodei. Isu tiri kutarisa nyaya yekuti isu tiri kuenda mberi here kana tiri kudzokera kumashure. Kuenda mberi kwedu kuramba tichidai tichiudzana mazano tichipanana mazano, but don't talk as if you are now blaming everybody kuti demonstration yakaitirwei.
mobva mati kana dei kwakuri kuti kubva pakatanga kutaura vageza kusvika nhasi pasina chakamboti chaitwa. Handi mungadai futi mutaura kuti zvinoreveiko zvinova vageza vacho vanongotaura nomuromo zvinobatsirei? Saka ngatiregei kuva vanhu vaya vanoita sokuti kana kuka vari pasendara wokuti wakangomira chete kuti kwaanza kuti ndogodhonzera mhepo yakawanda ndogoinda ikadai kudhonzera kurudyi woenda ikoko, ikadai kudhonzera kuruboshwe woenda ikoko. Demonstration yanga isina kumboshata iya, takaita demonstration kufoira kana kuhwina ndo revolution yacho. Revolution ndiyoyo kutosungwa kwana nyoka yemabhunu, we are crying kuti vana nyoka yemabhunu ngavadii ngavabude, but he must know paari ipapo kuti ndiyo rinonzi revolution. Haungotangi uchitanga vanhu vaya zvigananda zviya, uri kunzwa nyaya ndiri kuda kutaura mudhara, zvigananda zviya zvezvi zvakaronga nyaya yazvo kubva pavakatanga kuba. Vakatombovhunza navo vakagara kuti vakomana kukana vanhu vakazozviziva vakati isu tinei tatova nemari kudhara tichatenga vamwe tichatotonga. Hazvichamusi kuti zvezvizvi pane pavakatocherera zvombo. So you cannot think of people vanoba mari yakawanda kudaro wotaura kuti vakangoba vachiti vari kubira vanhu vakapusa. Munyika munomu mune mapofu nezvirema zvega zvega zvisina njere dzakakwana, vaitoziva zvavari kuita. Saka haisiyo revolution yokuti ungazofungidzira kuti inoita easy, because these people are fighting, trying to protect ma interests avo, trying to protect wealth yavo yavakaba. Vakanozoti vakaiba vakaita yokuba wealth yavainayo, upfumi vanatagwirei vakaba. Vanachivhayo zvaari kuita izvi anofungidzira kuti anongoita vasina chavanofungidzira kuti vari backed up. It's only that security yedu ndo yava weak, haichatembeki. We are no longer trusting you. Kana vachindinzwa ngavazvigare pasi, kwete ngotanga vataura kuti mufana upi anotaura izvozvo. Inini I am also part to them in terms of marwiri atakaita hondo, takarwa hondo tese. Zvoreva kuti ivo tinozovapa chiremera vapa musoro patakavaisa kuti vatitungamirire, ndo patinovapa chiremera, but hazvirevi kuti hatichafanirwi kutaura. We have to talk. Kana paine pavakakanganisa, since takachitera tine one point, tine one goal, tichiema one goal yokurwisa Smith tumubvise, tigoudzana kuti kana tabvisa Smith tumubvise tichaita izvi neizvi. But nhasi kana zvoda izvi zvichiitika, vachiramba vakanyarara, vakoniwa. Hatigoni kuti vagona kana zvakataurwa naMudharageza zvizvi zvemashuwa kuti munhu anogadha presidential guard unobvisirwa mari nezvigananda otengwa. What more? Saka tinoti kudii apa? Toti vari kugona. And they are there, kana ivo varipo vakanyarara, ndo vanhu vatofanira kutaura. Baba vatinogwirei, musada zvekusora muchikukurudzana nevanhu vezvivhitivhiti, muchikungurusana na nyoka yemabhunu kuti zvavo zvavakaita zvakafeila. Ngatirovei chipikiri panhongonya yacho pamusoro chaipo. Chinhu chatiregerera isecurity yedu, ami yedu yatiregerera, because zvinhu zvese zviri kuitika izvi zvinofanira kuonekwa naivo. Ndo level manje yekuti kana zvinhu zvasvika pakadai apa ami inopindira. Of course ami haifaniri kungogara yakangonzi ngodai yaonekwa mustreet, vaonekwa vachimhanya uko, vaenda kunoroveswa vanhu zvavaitwa nguva yokunzi vanoenda kunodzingirira vanhu vanotengesa zvinhu mumastreet, vanoenda kunoita mahwindi, zvavaimboita zvokuita kunoita mahwindi maami nokuda kwezhara. Kana kuti vanonzi vanhu vaenda pademonstration kunonzi kunoya ami, haisiso basa reami iroro. Apa ndo pane basa reami apa pokuti ami yacho mukati mayo maane vanhu vari so corrupt. Hatisina iko zvino, hatina security. Ndiri kuverenga dzimwe news panapa dzichitaurira kuti Japan yagadzira fake blood rinosenza kumunhu wese. Zvine maside effects mamwe asingaiti ropa iroro. Uchaona vachirikachukira izvezvi, vanorikachukira kuritora iroro zvinhu zvotestwa kwatiri. Hatisina chivimbo chokuti zvinorambwa nani zvake, because that one aripo wachona yeye anongopiwa mari onyarara. Kana muchiona top security guys vakutengwa kusvika pakadai. Nyika yashata varume. Musatombofamba makaswera muchisekerera muchifungidzira kuti nyika iri pakanaka. Nyika yashata kusvika pakutenga hazvigoni, hazviiti izvi. Ndo paifanira kupindira ami izvi zvokuti nhingi wadai wakazotaura achiti maida allright. Imi chititaurirai vachinogwirei kuti imimi manga muchida kuti vanhu vaite sei
kana vanhu vakasaita zvivhitivhiti zvakawanda wanda, imi munenge muri kukomplaina pamusoro pazvo. Hamene kuti what's the complain is all about, kuti wazonzi hey waita chivhitivhiti chanhingi, hey wazodai. Pamunonzwa vachipopotera vana barista, they are coming up vasiri vaine zvivhitivhiti zvavo, but vachitaura zviri against revolution. Kana muchinzwa chichipopotera vana Gambakwe, tinotaura tichipopota, tanzwa zvinenge zvaitwa pamusoro perevolution kuti ari kunge ari kuenda against. Tichitodzorana ipo paya, hatifani kuita revolution yedu nenzira yakadaro. Haikona kuti nechivapopotera kuti vazo participaterei, participate, asi tichiona kuti uri kuenda nenzira yakanaka. Hatigoni kuramba tichitarisa nyaya yokuti uyu nyoka yemabhunu uri muchitokisi, Gambakwe anombofungidzirwa kuti pamwe ndiye akamubatisa. At the same time anosiya vana Saruwaka vanova ndivo vatinoziva kuti vanenge vakamuchengetedza nyoka yemabhunu. Iyo oinda ega, unenge aida kundointerviewa chii chaanondointerviewa, chaari kuda kumuinterviewa chaanenge aida chii. Ndo pane paine nyaya dzedu. Hatisi kuti vanhu ngavarege kuita zvivhitivhiti zvavo. Zvivhitivhiti ngazviite zvakasiyana siyana. Tati kune mastrikers, kune mastriking midfielder, kune madefending midfielders, kune madefenders, kuna goalkeeper. Ndo mamirire akaita madepartments esoka. Isusu we are in soccer. Hatifanira pachiti totarisa chirwi chababa tinogwire chega chega, kana totarisa chaGambakwe chega chega, kana totarisa chaKuliend, kana totarisa chaBarista. Mumwe yani we are supposed to come from all corners tichipanana information. Izvi zvivhitivhiti zvakaizirwa kupanana information. Mukuru wangu, information is very important. Iko zvino tinofana kudai. Apa muri kubvunza kuti izvezvi vageza vacho vakanguva vauya, zvavakauya vanongouya kamwe pamwedzi kana kuti kamwe pamwedzi miri. Mamuda kuti vauye vachitaura kuti chii kana pasina zvinenge zvaakuitika zvichitaurirwa. Vageza izi komanda, vakapa komandi kuvakomana vamunonzwa vachitaura vese, zvese zvamunonzwa vachitaurwa nana Saruwaka vangagona kutaurira kuti hatina kumirira, and havagoni futi kuti vakudze. Munobva matanga kutaurira zvokuda kuti tifumure hapwa dzedu. Munhu anonzi komanda unonzi mukadzi mukuru, haafukuri hapwa. They cannot come out vachitaura kuti gore rino yakati toda kuita zvakati, tiri kurwaga. Tingashuwa tichirwa nemuvengi, toita basa rekumuinfoma mapoints atoda kumubata, kuti iko zvino ndoda kubata ziso, anongovhika kaziso racho neroro. Ndo zvingaitwa hondo here izvozvo. Saka isingaudzi masoja kuti taakuuya kwese, taitohwandira. Ndati takatomboenda kunotengesa naMudhara Magidi uya kuti vazonditrasta inini ndiwe mujibha ndiri mwana mudiki. Takaenda kukembi kwemasoja tichinotengesa matomatisi. Mudhara Magidi akapfeka zibhachi so tichitengesa, uyai kuno nawo, hey iwe Mudhara iwe, hey iwe mwana iwe Magandanga ari kupi. Asi tichitoona, tichindosvikako ndokutanga kutaura kuti mamiriro acho tingaataka sei. Ndokuchitaura kuti tinoataka takadai, tigoataka takadai, tigopinda nepapa kana tikadaro tinodai. Mukoma wachirondedzera ndobva ndati ko paipa mapaona here pakaiswa masaga akaitwa hipi so, kuti kana munhu akabva nokuseri uko unogona ngosvika ipo paipa yakamira, kana kuri kuti vanhu vakavata unodai. Tichionesana ndo mamirire anoita hondo. Hatigoni futi ngouya muzvivhitivhiti zvenyu vamwe vacho, because just imagine deno takanga tati patakangonzwa Barista achitaura tese takati kuzara kuna Barista achitaura maaudios akaita seiwayaya atiri kutaura kuna Kuliend. You think we were going to be safe? Tingadai takawira mumaoko. Saka vamwe vacho hatikutrasti nezvivhitivhiti zvenyu. Garai nezvivhitivhiti zvenyu, itai zvamuri kuita. As long as muchiri kutaura zvinotaura kuti zvinoenda kuti revolution inde mberi, we follow you. Kana muchitaura zvinoita kuti isusu tinoona kuti hamusi kuita, tinotokuatakai, because tichiona kuti muri kuda kutaura vanhu information yavanenge vaina. Izvi mataurira maita mutaura kuti zvakabudirira here. Saka muri kuda kuti kana iko zvinezvi kwakadaidzirwa mudemonstration vanhu vanoenda vanzwa mashoko enyu amuri kutaura, vanhu vanotobva vatongoti ndakatombonzwa uya Mudhara uya baba tinogure vachiti hazviiti izvo, hazvitombobudiriri. Zvotenga kuita chaos manje, vamwe vachidhonzerako. Why muchiti revolution haina, strike iya haina kubudirira, chamunoti haina kubudirira? Saka muri kuzviblema. Were you on the side of the Geza revolution, or were you on the side of the Mnangagwa cabal? Kana mimi muchitoiti haina kubudirira, muchitoganza kuti haina kubudirira, what do you want us to feel like?
tinobva tatoona sokutoti muri chigananda. Imi baba vatinogwirei, taurai zvinhu zvinoencourage vanhu. Revolution inotouya muchitoita chimurenga chinotouya, motombosvika pamwe pamunorohwa mese. Ko chimurenga mamuverenge mabhuku here echimurenga? Patakatanga hondo yechimurenga ichitangwa nemadhara akanga aripo, handiti pane 7 vaya vakakuyiwa. Saka dei takatogara tototi mungamukunda here Smith auraya vanhu vese vaka 1 vari 7 panzvimbo imwe chete. Toti chi vakanga varwa the whole day, zvombo zvikapera ndo zvakavaurayisa, vozi zvombo zvanga zvapera. But deno vakanga vari koko vakazotera vakati hatichaidi nokuti hondo yakadai vakablemana vachiti hamumukundi because tingadai tiripo ipona kana kutaura kwamuri kuitaiva mungadai muchikutaurira nguva yaSmith. Mungadai muine vanhu vanotenderwa kana kufamba. Takatenderwa muchiona munhu airambidzwa kugadzira mota yemawaya chaiyo. Vana mufana uyo anonzani uyu mufana uyo wokunzi akagadzirira mota dzake kumba kwa Munangaro. Waizvitenderwa nani kuita zvinhu zvakaita saizvozvo? Zvinotozva tinotosora futi kuti he was supposed kubhadhara mari dzese dziri kudyiwa nachivhayo. Aifanira kuvakira mufana aplanti oitira zvinhu zvake ari muplanti imomo, kana aizobhadhara mari achidzosa mari kuhurumende aita mbijana. But it was very good, it was going to be okay pakunogadzirira mota mumba mupalace mapresident. Hayo vatinogwirei. I'm very sorry kana ndataura zvinhu zvisina kunaka kwamuri, but I'm just trying to show you kuti kana tiri pahondo commander akati forward, haikona kuzoti kana mumwe wacho akafa uko moya moti dzera mese nakomanda kuti wanga uchiti advance mumwe wedu wafa. Ndo zvinoita hondo. Hondo inotova nevamwe vanosungwa semasungirwo akaitwa vapana ivo vaya vakasungwa. Yes, ndizvozvo. Ende kuti tichitanga iko zvinezvi, kuti iko zvinovati vanhu dzokerai mustreet, vanokuchira futi kuti vanhu vanosungwa because mapurisa yedu security yedu yacho hapana ari kuti protector, but we are saying zvinhu zvinongova pachena zviri kuoneka. Kana ichitaura kuti muchipatara hamuna chinhu, munatova nemukuru wearmy wacho akatoenda kuchipatara akandofirako kwashayiwa zvinhu zvakanga achida kuti zvivepo, zvinhu zviri so simple zvakashayikwa. They must know. Ndo zvatiri kutaura zvachona. Tinotarisa kuti ivo vachasumudzawo musoro pazviri. Marodzi akangoshata, zvipatara hazvina chinhu, zvikoro hazvisi kugutsa vanhu, mari kuwana vanhu haisi kuvakwanira, pauniversity vari kustrika. Zvinova ndizvo zvinoti kana vana uyu vachitaura uyu Mutsvango vachitaura vanotaura chirungu chiri so fluent, vanotadza kuziva kuti chirungu ichocho vakanga vachisupplyiwa everything that was in need panguva yavo yokudzidza. Zvese zvakanga zvichiwanikwa nguva idzo because varungu vakanga vachisupplya zvinhu izvozvo nokunaka. Kana toti varungu vanga vari nani, ivo vanotsamwa vachiona sokuti kuda tiri kuda kuita sekutapanduka, yet ivo ndo vatopanduka because iko zvinezvi vanodada nezvirungu, asi vachirega vana vachigara 2 years 3 years maticha achingostrika ivo vasingagoni kugadzirisa izvo. That's very silly. Kana ipapo ndatosvika apa ndatotsamwa izvi zvokutosvika pakugumbuka chaiko because they are not protecting us. We went for a war tichizwa kuti tichagwara zvakanaka, but nanhasi mune vanhu vari kuchema vane minda yavo yakatorwa, vadzoka ikoko vakatora minda yavo vakaita yavo vega. Iko zvinoka vatarisa no one ane plus 1 zvatakatatenderana kuti munhu umwe nomwe anofanira kuita 1 plus, but vanosvika unowana vamwe vachiita 10. I heard comrade ED vachiblema the former first family vachiti ivo takaunza kuti kune vanhu vane mapurazi, vachitaura vana Bona kuti ne mapurazi ari more than 8 farms. Vese ndo zvavari. I don't know because ndinoziva kuti ava vamunangarwa ava vane purazi kukwekwe, vane rimwe purazi ravainaro kubhikita uko. Ndakanzwa vachinzi vanga vaenda kupurazi kwavo kubhikita chii havana 1. Isi tinoda 1 farm, 1 man 1 farm. Ivo vakauya vakazvibhonyonga zvese nezvichingodaro zvazvo zvakadaro vaine mafarms iwayo vasi vachigorima kana kuti vachizotichengetedzawo zvakanaka. Iko zvino we are not safe. Hatisi safe muno munyika munomu. Kana army ichisvika pakutengeswa utenga munhu uri mukati mearmy ane posti yakakura kudaro unobhadharwa nezvigananda obvuma. So you think we are safe? You think
torega kupopota, rega vanhu vaite zvivhitivhiti zvakawanda, umwe nomwe achipopota nekwaari, tichiisa information, vanhu vese vagute neinformation kuti chii chacho chacho chiri kumboitika muzimbabwe so far, takambomira papi uye tinogona kubuda here kana kwete, tomira sei. Ndo zvakagadzirirwa zvivhitivhiti, hapasina zvataitwa zvokumhanya uri chinzi marana, muchimhanya musha wese 40 kilometers kundotaurira kuti manzwa kune mamwe makomuredzi arikoko tiri kuda kuvaudza kuti taakusiya mamwe vana mujibha panapa, mozodarika muchivatora kana modzika muchiuya kumozambiki tichidai chidai. Ndo zvaivako kare, iko zvinezvi kwane zvivhitivhiti. Regai vanhu vaite zvivhitivhiti, regai kunze kwemhandu ndo dzatinovataka vanenge vachiuya vachiita zvakaipa.